That's why amadzi nodiwa muna mambo edu Yesu Kristo nasi musi wechina svondo ramakumi maviri neshanu regore shoko redu ranhasi chidzidzo chokutanga tinochiwana chibva muna muprofita Hagai Hagai 1 verses 1 kusvika 8 namarakanaka Ruka 9 verses 7 kusvika 9 nyaya tinayo amadzi nodiwa nyaya yekuti ngatikoshesei kuvaka imba yaMwari. Ngatikoshesei kuvaka imba yaMwari. Amadzadiwa. Sangano rinotikurudzira zvakare nhasi kuti tirambe tichicherechedza nokurangarira kuvakwa patsva kwetembere yeJerusarema. Mushure moutapha izvo zvaireva kumuka kwamambo Yesu tembere yamazviro kwazvo nokuvakwa kwesangano ramambo Yesu richibva pakumuka kwavo muvafi nokuvakwavo kwedu isu tinova tembere dzamweya mutsvene. Zvino amadzadiwa, kubva mufuro kusvika chitatu, tanga tichitarisa bhuku raEzra. Chireva kubva mufuro kusvika zuro. Nhasi tava mubhuku romuprofita Hagai ratinofanira kuverenga nhasi namangwana, asi sezvatoziva kuti mangwana tinenge tichicherechedza vangere vakuru, imhemberero yavangere vakuru. Saka tichangowana chidzidzo chaHagai zuva ranhasi tachifanira kuchiwana nhasi namangwana, asi tichangochiwana zuva ranhasi chete. Saka ngatione kutokosha kwacho nokuti mangwana hatina mukana iwoyo tinenge tine mhemberero yavangere. Muchidzidzo chokutanga amadzadiwa, Mwari unotuma Hagai kuvanhu vake vakasunungurwa kubva muutapwa kuti vangwarire kuvaka imba yaMwari. Yanga iri nguva yamambo Darius mwana waCyrus. Cyrus uyo wanga atendera vaJudha kuzokera Jerusarema kunovaka temperi. Zvino vaJudha vaya vakangovaka vachivaka vasina kuzvipira kwakanyanya. Vakavaka temperi yanga isina unyatsomira zvakanaka. Nokuti vaikoshesa kuvaka dzimba dzavo pachinambo chokuvaka temperi yaMwari. Temperi yaMwari yakangovakwa chimhukutira. Chikonzero chavaipa ndechokuti hanguva isati yakwana yokuti tivake temperi. Saka vakavaka temperi isina kumbosimba, asi dzimba dzavo vachivaka dzakanaka. Zvino Hagai nokubva atumwa naMwari kuti mototi henyu haisati yava nguva yokuti muvake temperi muchivaka henyu dzimba dzenyu. Temperi yaMwari chiramba iri marangwanda kudero. Hagai akavaudza kuti havafi vakawana kugutsikana mune zvavari kuita. Vachadzvara asi havakohwi, vachadya havaguti, vachamwa havagungwi, vachapfeka nhumbi dzichibvaruka, mari ichadonha muhomwe. Zvikanzi ngwarirai zvamuri kuita, zvingwarirai nzira dzenyu idzi.
tora izo zimiti na mapango mutange kuvaka imba ya tenzi. Mashoko awa akabva kuna Mwari nomuna muprofita Hagai. Ama temberi yekutanga isati yavakwa mambo David vakaona kukosha kwekuvakwa kwetemberi vakati indigere muparasi mbaimba yakanaka asi Mwari asina pokugara. Anokubva ada kuvaka temberi akanzi na muprofita Nathan, aiwa iwe mbomira zvauri kuda kuita izvi. Mwana wako ndiye uchazovaka temberi. Zvaitoredzera Yesu waizovaka temberi yamazuro kwazvo. Asi nguva idzodzo mwana waDavhidhi wakazovaka temberi ndiSoromoni. Zvino bama rakanaka. Tinonzwa zvichinzi mambo Herode vakanzwa nezvaYesu. Kavafiringa kuti kondiani kweyeyu Johani bambabatidzi ndakamuuraya kweyu ndiani. Kwai kubva ipapo mambo Herode vakatsvaka kuona Yesu. Vanga vasingadi kuona Yesu kuti vatendeuke, vaida kumuona kungozadzisa chishuvo. Kwete kuti vatendeuke asingozadzisa chishuvo. Nokuti upenyu hwamambo Herode hwahuri upenyu hwokukarira zvapasi. Zvino hama dzinodiwa muna mambo Yesu, ama tinomweya voso wa Herode wokukarira zvapasi. Tinawo mweya so wa Herode wokukoshesa zvapasi. Yesu tongomudira hedu kuzadzisa zvishuvo, asi zvatakanangana nazvo vazhinji vedu ndezvapasi. Mweya wa Herode, mweya wa Herode ndo unoita kuti de kuvaka dzimba dzedu tokanga mwaimba yaMwari. Imbotarisai kukoshesa kwatoita zvinhu zvedu. Amadzadewa, kukoshesa kwatoita zvinhu zvedu. Kukoshesa kwatoita zvino ukaenda unowana vanhu vachivaka dzimba munana Shawasha Hills kuHarare uko mazara dzimba kunana Borodel Brook uko kuri kungovakwa. Asi ukazotarisa kuti ko chechi dziri kuvakwa ingani, nowana vanhu vana mazimba vanei asi vachipindira pasi pomuti chechi. Asi kune zimba dandanda rezimba asi kunopindira chechi pasi pomuti. Amadzadiwa, kukoshesavo here Mwari uku? Dai taizvipira kuvaka chechi imwe imwe chete hayo munharaunda yakanaka, taikoniwa here? Imbovona zvinoitika kana zvanzi kunodiwa mari yokuvaka chakati, imbodonai kugunununa kunoita vanhu. Unongowa kugunununa koga. Unogunununira kuitira Mwari wakakusika. Ndounogunununira.
Mwari wakakusika. Shuwa no mugununira. Kuti. Tigosodi. Ukaenda pane dzimwe nzvimbo. Ndakapinda. Mumba mafata. Ndikawana silini ichida kuwa mumba mafata. Fata unokuitira imisa. Amugoni kana kumugadzirira silini. Unoda kutoti awigwe ne silini. Fata unochengeta nokurera mweya yenyu. Unogara mumba yakaita somudanga. Ama. Dzimba dzenyu ine silingi yoda kuwande ipi asi yafata. Amwe fata wakamboti. Mba muchinawo chikafu. Ndokunyora zvaiti zvinodiwa kuti mumbavo muite mumba mafatavo. Kwakabuda macomments muvatenderi zvikanzi. Unototi nyorera listi yechikafu chakadero isu kumba kwedu tochidya. Macomments aibuda. Oda kufananidza chechi nokumba kwako. Saka unoreva kuti pachechi hapachina standard. Poita standard yokumba kwako iwe. Kana pakasvika bishop unofanira kuwana standard yokumba kwako. Kukashanya vanoremekedzeka vachiti tozoona chechi vanofanira kuswa. Wana standard yokumba kwako. Tozuri kureva. Ti chechi ya Mwari yoita standard yokumba kwako. Ama. Ngatimboona kuti tiri ndokusaka tisingawani makomborero. Ndokusaka tichi omwe dzichigara dzingobovoka tisingaoni kuti mari inoendepi. Ndokusaka tichirima tisingakohwi. Ndokusaka tichiti tikaisa maturano pazika. Nokuti hatizivi. Hatizi kukoshesa Mwari unotipa zvinhu. Hatisi kumukoshesa. Hama dzadio. Namambo edeso Kristo. Ingozi vunza kuti uri kukoshesa chi Mwari here. Kana kuti uri kuzvikoshesa. Chivakwa cha Mwari ndochoita chisina maturo, imba yako ndoyoita maturo. Zvinoreva izvozvo here? Ama tisarasika tichidero. Dai tango, dai shoko, tanzwa. Shoko iri, tarikoshesa. Vakudzwe baba nomwanakomana mweya musande sezvakanga zviri pakutanga nazvinakare kose nemusisingaperi amen.